Kudzai Mwari mukuru, rumbidzai mose, wakatipa gore idzva ngaakurumbidzwe. Wakatichengeta iye gore rapfuura, tose tiri mberi kwake nezvipiko zvedu. Tinokuvongai Baba nedzo tsitsi dzenyu. Tinozvipa kwamuri nayo mwoyo yedu. Toda kukurumbidzai namabasa edu. Toda kutevera Jesu tiende kudenga. Dzose nguva dzatinadzo dzive dzenyu Ishe, namasimba edu ose apirwe kwamuri. Amen and amen. Mvura yazonaya chipo chenyu Baba, Musiki wazvose kudenga napasi. Panguva yapera takamhura isu, mvura yanonoka Mwari wakanganwa. Torima nesimba rinobva kwamuri, tirere kuhope zvodiridzwa nemi. Tose tinorerwa, mweya nomuviri, narwo rudo rwenyu rusingasarudze. Munotipa chando pamwaka wegore, kotevera zuva kwoita makore. Todyara mbeu dzamakatipa zvino, Murongi mukuru, Musiki wazvose. Makasika zvose, nyenyedzi kudenga, nzizi namakomo, masvosve neshiri, tipei kutenda tipire kwamuri, zvose zvapanyika, muviri nemweya. Jesu wozokohwa nemhuri yedenga, Ngative mukati medura raMwari, tive vanorerwa murudo rwaJesu, vadyi venhaka pamwe naye kudenga. Amen. Amen. Haiwa hama dzangu vadiwa, ndinovimba kuti makava neKisimusi kune avo vanopembera Kisimusi, mukavawo negoredzva rakanaka. Tasangana zvakare mugore rino ra 2026, ngarive rakaropafadzwa. Ndinoshuvira kubudirira kwenyu, ndinoshuvira zvose zvakanaka kuti zviuye kwamuri. Asi chikuru ndinoshuvira kuti mupewo mwoyo yenyu nemweya yenyu kuna Mwari. Musasarudze zvakaipa, Nekuti zvizhinji zvapanyika zviyevedzo zvinotibvisa pagwara raMwari. Ngatitsvagei Ishe wedu Jesu Kristu, nekuti naiye ndiye nzira, nezvokwadi, nohupenyu. Hakuna chimwe chokwadi, hakuna humwe hupenyu, zvose zvinyengedzo. Pfuma handiwo hupenyu zvichienderana nekuti ipfuma ipi. Pfuma yakanaka ndiyo shoko raMwari. Ndiro ratinofanirwa kuzvipfumisa naro. Izvi zvepanyika izvi zvinopera. Muviri chaiwo unopera. Runako runopera. Mari inopera. Nyangwe wakaunganidza matutu akaita sei savamwe vana mashavi ekuunganidza mari mari necorruption vachangoisiya iripo havangazoziva kuti yadyiwa sei inzira yasatani iyoyo asi ibvai nyangwe pane zvinhu zvinoyevedza zvenyika Mwari anongotipa kuti zvitivaraidze kwekanguva kadiki-diki. Asi pakuva nazvo tinofanirwa kunge tiri muzvokwadi yake, muchokwadi chake, munzira yaIshe wedu Jesu Kristu, ndokuti tinzi tine hupenyu hwakanaka. Tinoti Mwari akuropafadzei nepfuma chaiyo. Isiri pfuma yekunyengera, pfuma yapasi pano. Asi ngaakuropafadzei, akuchengetei, avhenekere nechiso chenyu pamuri, akukomborerei, agare nemi gore rose, kubva zvino pakutanga kwaro kusvika pakupera kwaro. Nyasha dzake ngadzidururirwe pamusoro penyu, muve norugare muzita raBaba nereMwanakomana. nereMweya Anoyera. Amen. Amen. Tungamiri yaIsraeri, yavo vanotsvaka denga, tinotavirirwa negore, gore rorudo rwenyu, She. Simba redu nomurau zvinobva munyasha dzenyu. Mweya wenyu uri pamberi, hatirasike murenje, hatichashaya gwara redu, hatitsauke munzira. Hapana ngozi nokutya pane rudo rwakakwana. Amen. Mwari muna masimba ndibvisei Mwari muna masimba ndibvisei Ijipita noruoko rwesimba nditungamirwe Ishe. Munyika yezvitadzo ndiburitsei Ishe pachimo chakaipa Jehovha ndinunurei. Mugungwa iri dzvuku ndione ruponeso ndifukidzwe neshongwe yegore neyemoto. Muurefu hwerenje ngandione kubwinya. Kunyange ndine nzara ndidyiseiwo mana. Kana nyoka dzoruma nganditarire imi. Ndinozovimba nemi pane zviedzo zvose. Kana ndosvika Jodhani munozondiyambutsa kumhiri kuKanani kudenga musha wangu. Amen. Amen.